Ya mai mwana, January yazopera manje. Ndafunga kuenda Buruwan. Ndozvamunongoita makore ese. Mungobuda semumbiyasaidzirwa sei? Kumadzingwa here mumba macho? Mai mwana, inga munonyatsoziva kuti muraini munomu ndinonzi chigubhu. Zvinoda kwekweta doro rese remuno mumabhawa ese emuHarare. Ndada kumboendawo kumaTebeleland ndimbononyatsonzwa kuti doro reikoko rakaita sei. Apa ndirongodanana ndega apa. Asi handina simba rekukurambidza. Kana maprofita akamboedza kukubatsira, asi hapana anokugona. Doro rakutopera risati ratosvika mugwero. Neivo madhiraivha edu ataura kuti haasi kumira, achangonomira apinda muBuruwan. Asi kadhara ako kanenge kane supa. Pakutoda plan apa. Pakuda plan B apa. Iri doro nekamwe katesti kandisingazivi. Apa riri kuita kakudziya. Aitaipi yedoro handisati ndamboiwa bai. Apa riri kuita kudziya. Bulawayo ichanakidza chete. Ichanakidza. Vakuru, masvika katabata hari yenyu. Doro manje rinonaka tichisheya, ndokuti zvinyatsofamba zvakanaka. Doro rinoda muchigashidzana ndokuti tinyatsodhakwa. Doro ripiko naye mwanangu? Ika hari yenyu vakuru. Asi mudhara mukuita kunge matoparara nawo kare. Inini manje handidhakwe zvekumhanya. Ndaona hangu muviri wamava muchiita. Asi inini ndazongomwawo ndikadzikisa kusvika pahafu. Aiwa, riri kunaka doro racho. Patosvika Buruwan, aiwa tinenge tadhakwa nawo. Naye mwanangu, mandinzwa ndichikosora nguva yesei. Handiti chigubhu ichi ndo chandiri kutongosvipira makararwa angu here. Because ndakadadzwa nekuenda kutoileti. Asi mudhara iwo hauite iwe, ungandisetere makararwa ako iwo. Asi chii chakadaro? Wadi kuenda nawo kutoireti, pawaenda kutoireti wakumasiya wamaise pasi, saka watondisetera. Wazandipedza mwanangu. Iwe ayakoro makararwa ndakati ndichingosvipa muchigubhu ichi. Mwana wabva wakara doro, haunongonzwa kana testi yacho apa wachidzikisira zvekudaro. Mwanangu handinakidza. Unogona kutotora kotopapo. Zvakaoma komana zvatinoona. Ai kaka, ko kwakanaka here kwamatodzoka? Kutonge munadzingwa kudaro. Mai mwana, kune vanhu vane hutsinye pasi pano. Hutsinye chaivo. Asi chandinoda kungokuudzai mai mwana, singatauri zvakawanda. Inini doro handichamwe. Ndikatonzwa munhu waro
mwoyo wangu unoita kusviba chaiko, ndotonzwa zvimwe zvinhu zvandisinganzwisisi. Doro renangu handichamwe.